Jet go dini wachona kani madiba dai ngoma pesa iwa chandidana ai wakadudu mduri Go kangu Shumba kukurola ndafara kuona imana Koshumba yapindira Shumba ilikupa yaki yenyameno kwaru kubera zvakadzi vanganipo ndokukadzera shumba yakocha munozodini kushinga mbiche mudaifoni kugara ndinezva mukadzi wakwanongobika hatini mamboto wakamuona kuti ndikutokuudza mukadzi wako kauti wemadzisoma hungo china dzese dziri yambika nemuchikini wake munhu handizoti makaona naka wemadzisoma hungo mukadzi wako shuta mama romba ndatipafanirika wasodiwa roja rakinanyokarira roja one was the longest roja kunandokandiwa kunandakamubvunza ndakane roja rangu risipa kanzanzi namukomagari ndakangomuna charinoshandira out kwakurisei imuzvati shumba kwanayapinda musango inenge yafika shumba ripoti ndizvozvo zoreyamuza chakaitika ini ndikabuda ini kuti zvenarezvo zvinoita nechiti zvona tichizvibati mukandipa mukara mukandipa time shumba ikabuda musango yadaima unovhima ndinouya ndakapedza makaona igorosare maruera mvura inezvitizvi ndakuigira izvozvezvi ndakaenda apa pakai ndasangana chingwa ichi roja rechirungu zvose Christmas ndakapedza treat me right what that is leshamisa pamuchinikanetana kusifana shumba tiri vanhu venyara tiri vanhu vemutemo hatidi plaplapla vamwe kutsvaga mari yazonai afanonge zvinenzera hedi ini zvikafamba unotokopaapa ndinoravunana utobvisana naipfumo pamwe kuti uri mumunzi ungova shumba mukana ungoti mukana shumba baba vasekenzi kumaviri ungopindapo pai pashumba pajoina apa zvikoti pfe paseti panomira kana ndisa mafona pasimex asina pasimex pane patina pane imwe rakubva kwachii handizii kunoshura rekupiwa kutanyanga line kudai kuvhura handizii kusina kudaichii ndakotatesa kusaini ndakakanda yangu ganjo ndakakanda ganjo ndaenda kuchaja peseke akatasaida kutsema chimandoti ya50 yatiwedzera 20 ndakateka 100 akuzobuditsa yamu$300 ndakatomudza tafanika kufundira timu rangu kunaizosumudza mota saka iyenga kubva kwachini manje anoshanga achisiya anoziva kuti iyo mari chekunobhadhara yekukuitomba anozva arga tipeshumba 300 mudabvisa 300 asi vanhu havari kutedzera mutemo chifunga iwo unondidhauta ndikazvita zvezidei vanokubva kwachii gokwe ye murari mafungwe chakati tafanirwa ndekoteshauni kutokwandisaidza zvakukakudiba ndekoteshauni ini kuti kana mari dzacho dzichinge dzenyanyaunonokajereti pakanoitaita mari aiwa tatakamira hondokwachii stuff like that izvo zvanhu happy with this hatiri kukudai meeting
Nasi zorore mangwana moya kubi. Moya kubi. Ayo ini invite me and Oh my God, there is a meeting. Ani juja kati What is this? ayo ma update. Ana nasa mwenye ya mina. Nasa mwenye ya mina. Asi ma update juja na shikapa no bamu. Shino iwe chega ushikoti kunda mkatwa. Ndio mano update achani shepita ni mkatwa. Chichechi. Shanga atinyanga na chitapa no mambacho. Saka Yondwa. Ngati uneoma mwana kana mujinga maita sevanzo kamuna akakuru omuntu wendo. Kamiti yes. Ngati uyayi mapana mazuva kana mare mbere omoro onasi. Ngati kana mare mbere omochino mbono umoresa muri mochuya kana mare kuyani muri yacho yese. Koti mutwini wewe mukadzi ino masomo ngo wandisika musamade kana muyayi nemema makenja andi ndapinda ndini Leon Rucha Hachura Dice ku waundara Zakadi. Good boy. Kwende bize. Ndakato kuone client yangu basi. Sasa Iwe. Asi reflect iwe. Inyembe zangu guys. Leo mjani. Aisha. Inyembe zangu guys. Ndakato kuone client. Hey. Kuma. Iyo mdare. Kero kupi. It's okay kana mango to. Ayo mira. Ndakato client yangu. Ayo hizo zo bata si wala. Iwe shamba. Iwe ndo kunyuza. Sio fana. Iwe ndo kunyuza shamba. Iwe kupi. It is reflector ile guys. Iwe napoza dimba kwa sababu bisina nyembe. Client ndakato ndipo kubasa to. Client ndo kupa kupika. Iwe inyembe. Ndaka kuone urubende. Iwe inyembe. Iwe. Imerenye marisha iwe. Urubare gashukanire. Urubare gashukanire iwe. Ndashaka kubona ndinachine. Ndakashana ndimega mwana zvinhu mabasa kwenye setup mabasa kwenyu. Nje pana panataka uzvinonza mucheri chai. Ijeri repanze baba pana. Chatoronda kutenga stand yangu. Chatoitenga stand yangu. Nje pana pavese maroti achanongota Guinness. Kune zvitori dzinombokiwa. Shumba tambira shumba kudi. Mbamukuru wani. Iwe. Iyembe ya baby. Yembe ya kupi. Tatu uone ina uyu ina gari nikamuvutira kukumiti akaramba kuipa yeye saka mimi mukita basa rekutohura zviri panapa inde kubasa ndabona anayo mukati kufondoka ndichikelemba mota kukelemba iwe vhiri remota ndorisa anguri necho ndeyo unyeke ndeyo ndoronyengera mukadzi wangu iwe ndiwo kuyotenga maproblem irangari nani kutenga kushe kutasekwe wenda uyobhekwa napa iwe kachatokuona panapa iwe tareyepo bachira reukwe rine chikiwa uye munavasakuru Makambotaudzana neni muno musi. Saka chio chakutizira muno muchini. Vakutizira muno mupakuita sei? Unokadzana kuya uchifuka mugubezo, akamborera mugubezo. Saka ada kundibvisa kuti uye nedero pana. Ndoba ndeba ndikuda kuwa mahora achita zvechihure chawo pana. Inini nhasi nini? Kana ndichipindwa muyedzo nhasi ndazviyepo zvakapfurikidza. Munhu anomanyira mugubezo mandakavata ini.
Uyu Blanza si why yanga kubuya unitinyadze uko dzuva yacho mama. Ini akambora yachigara nemunhu munhu. Saka wada kupondera namba mangu. Mama ndomwe kutizira ini. Ngekora ndozvoke ndimona. Namugoita musanganiswa basiya. Ngezombodaina zvimembe yangu yake kumatakana nayo. Ine zvimuhovha uko nemwana wakadzi wake mukadzi wake arikugura umwe uyo mutwire mukadzi wake wanoita chifambi chakaura pana ine zvoya wamanyira machero akambofuka naye kwamubononoke mukuita sei naini mukupinda unogari iwewe sort vanhu vanongogara pamasofa pangu handidi pamasofa pangu pakutanoita chigwena chisiritsvaka bedi we ndakaramba kupere masofa yakabva kuuk akauya sorry henyu landlord tangokanganisa ipapo komungopinda kwakanaka here muri kudei kwani ndambodedza vanhu meeting musagarire cushion iwe usagarire cushion iwewe makusheni anofanira kugara ari uku kwamuri kupinda muri kudeiko iwe usagarire kusheni yo mukadzi wakanzori sepedza kusheni uku mani makusheni angu anenge akunhuwa maswera sei mukapa mandemo maswera sei mushe kwakanaka kumboku kunewo ndesvika ichiitika handisi kuziva kuti chii shunga vangosvika vakati zvinanzi mima vaudza kuti hameno ndiri kuita zvemaboyfriend chichii zvitondishungurudza kuti chii saka hanzi maboyfriend enyu zvadii motoseka but pakapa izvesoshumba naava mukomagari vakutouraya nezvi neimi mukoma mandepo mungabva madaro asi mukungoti bhokiseni vanhu vari kukuvadza right tomuro kubvunza inini nabrother tatiite kwavapinda Bible studies Sunday school saka moipingawo zvinhu zvakadaro nekuda kwechipambi chenyu chamuri kuita nekuti dei muri mumwe munhu matondibatsirawo tiri vakadzi tese mangwanani naimi mukoma mandebvu musataure izvozvo ndikukumbirawo nevashumba vauye shumba vauye zvinhu hazvisisina kumira shumba vachitongopinda ndichinovatsemurira iwe mukoma mandebvu ndokumbirawo zvangu ndikumbirawo musataure nyaya iyoyo nyaya iyoyo muri kuona kuti shumba apa nyaya yacho yashata vaona reflector auri kapfekwa namukomagari munogara pafloor please musataure nyaya idzodzo dzeweti kuna shumba kana musoro watitaura kuti varora kwedu havagari pamasofa ndianosviti murora kumba kwedu chingoita zvekutaurwa mwana mai vangu hapana zvekuzviita waraitisuza tichatauri muchimbe maita basa yenyu mukoma pano panodzipani landlord komoshumba masikire sei aiwa kochiyo komana aiwa ndiro munditsanangurire chiri kuitika pamba ndokwadza munhu mani ndokisa bhanje ndikarowa munhu osandijairira ndouraya vanhu mani chii chinotoitika ipapa munhu anotenga bhandi kuti atakina asi bhutsu haana ndouraya munhu uyu munhu ndomudzosera kumusha uyu ndakufurira mukadzi wangu akomana ini mukadzi kuti ndaita ngozi pano ndona kuuraya munhu kumuka ndakauraya munhu kuuraya indiri shumba kaini arimoziva landlord avanhu ava kapa esafari uyu ari kukona ari kufurira mukadzi wangu landlord ndikusvika kumba ini ndasvika kumba zvakanaka ndikupinda mumba ndiri kuona uyo mufana geri uyo gari hameno watese
akapfeka nyembe dzangu dzekubasa. Akapfeka nyembe dzekubasa. Akapfeka nyembe dzekubasa. Hembe dzangu adziwana ku. Aitira kupi? Ke orange keke. Eka nyembe yake kubasa kaenda kapuwa ne government. Ndipo nomutemo kai. Ndida kubandisina. Wakadzungaira nomoribu. Ndorara pajenisa mukadzi. Ndikutemba kaumani naye aiwa tuyacho Harare wokampa Harare landlord indoita ngozi papa Nyararai man. ndoita iwe ndokuuraya mani iwe nonsense mani iwe foko Ndotambonje ndoitaitira mbonje. makutisvibidza ndana vanhu 3 pana papa vanogona ine maconnection kai ndine mfana uyo ndoda kupedzisa nemapurisa kwete chifana chekupfeka nyembe dzangu ichi kozana iwe ndokukwadza iwe Shimira ndikuudze zvakasora zviitikani. uyu mfana auya Speedway. Koma munokuvadzwa yemishumba. Unooneka nebanga. Ndokutaurira izveshuwa. Inini ndenda kuda kufa. Inini. ndoda ndiri muno mutemo ndoda ndiri muno mutemo Inini. uyu mfana ndoda ndiri muno mutemo Ndinoendesa munhu ini. Iwe. Mauya muchita rusha kumba kwangu. Vacha unoizimba mangu inini. Iwe unoda kuti rendi yako maningi iwe. Iwe unoda rendi yako maningi iwe. Mukoma gari. Gara izvenyu mwedzi uno musandipe rent. Eka henyu. Mari yerendi mati kuti. Tigarai mwedzi uno musandipe rent. Panodzipanwa komana. sori makanika Atina makoyembuka ini. sori makanika Atina makoyembuka ini. aiona makanika ndakapfeka nyembe dzangu Dzine basa riko.